Nyika yose inoziva kunyange nemapictures ari kutendera pasocial media kunyanya paFacebook nepaX handle. Aiwa, toona kuti vakomana vanoona the new president elect wekunyika yeBotswana vaGideon Boko. Aiwa, vanopinda munyika yeZimbabwe. Aiwa, toona kuti vakomana vatanga kutokanda mashoko aiwa emasecurity awareness vachiti aiwa president wekuBotswana kunyange nesecurity system yake aiwa ngainyanye kuintensifya inyanye kutarisisa kuti aiwa mutungamiri wavo ari kufamba zvakanaka here vataura mashoko ekuti aiwa nyika yeZimbabwe hamusi safe. Sarapinda mashoko anobuda togwa nevakomana nemajarajaros panapa musoro anasoti bosubscriber wolaika wotina on the bell icon. Tipinda panapa paenda majarajaros anoposta mapictures amuri kuona anoachireply achiti as long as he brings his own food and water he will be okay. President Duma Boko must be very careful. ZANU-PF is not his friend, neither Idi Mnangagwa. I say the same to Hichilema. He must be extremely careful. The regime in Zimbabwe is lethal as any Zimbabwean. Tomashiko anobuda chitogwa panapa na majarajaros achiti ari kupa ma10 warnings aiwa kutanga kuna Gideon Boko achiti ndiri kupa the same kuna Hakainde Hichilema achiti vakomana ava ngavanyanya kuzvingwarira kuti kana zvichitoita vauye nechokudya chavo pamwe chete nemvura. Mashoko anobuda chitogwa panapa namajarajaros atiri kuona kuti aiwa mukomana uyu haatombotrusted the ruling party anotaura zvakashara pamusoro payo achiti aiwa vakomana ava havazi safe, havazi masafians. Mashoko ari kuchitogwa namajarajaros kuzvara nhasi. Imbotudzai mafungiro enyu munotodii pamusoro pechitiko ichi nochinoinvolva aiwa vagari munyika yeZimbabwe kuti munotodii pamusoro pemashoko ake. Pene comment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa, musamana kusubscribe, like, pamwe chete noturn on the bell icon.